a pleasure and great honor to welcome you, our guest of honor, Honourable Senator Mutsvangwa, to the 2024 National Budget Indaba organized by the Minister of Women Affairs, Community, Small and Medium Enterprises Development in partnership with Manicaland Chamber of SMEs. Indeed, our presence here has raised your presence here has raised the stature and profile of this gathering. Ladies and gentlemen, I therefore want to express our most profound collective gratitude to you for taking time off your busy schedules to grace this auspicious event in the beautiful mountainous province of Manicaland. May I also extend my hearty welcome to all our distinguished guests who are gathered here as we unpack the 2024 national budget and its effects on the SMEs and cooperatives. Furthermore, SMEs are the main drivers of the economy, and 60% of the national GDP come from SMEs. We expect the same to reflect in Manicaland. I am urging every SMEs to come up with initiatives that will attract investors to the province. We want to grow together as Manicaland. I therefore challenge every SME to register and abide by the national regulations and contribute positively to the national fiscus. Ladies and gentlemen, I call upon the SMEs in Manicaland province to be conscious of the fact that Manicaland province is hosting the 2024 national independence. As a province, we expect SMEs to contribute immensely towards this great event, both in cash and in kind. Imagine a 60% independence contribution from the Manicaland SMEs. The nation is indeed indebted to you for your esteemed contribution to the country's growth. Let us keep pushing. With these few remarks, I welcome you, Honourable Minister, to Manicaland province, your place, your home, but it is befitting that I welcome you. Kana mune facilitator, akaita sa Minister of State wenu, understand the business, understand the kukosha kwenu, tinotenda, Minister tinotenda ishukuru. Regaindi tende, vangada represent wapano, Secretary for Provincial Affairs and Devolution, Manicaland Province, Wamarongwe, ably represented here by Mr. Machocho. Ya tukizea ngani tongo yore ndakachanda nava ndinoda kukutendai vakamirira isworship the mayor varikwaona vakawamirira vabva kusiti of Mutare ndinoda kuvaremekedza zvikuru. Isa minister wenyu SMEs Act inonyatsotaura kuti basa rehurumende nderekuprovide a workspace for the SMEs. The advantages of providing workspace for SMEs nevese vanoita mabusiness kana even vana mai vanoshanda ngavapuwe pekutengesa pakachena. Ndinoenda kune mamwe madhorobha muno muZimbabwe woona kubatana kunoita local authority ne-SMEs vakabatana na minister who is in charge of provincial affairs vachiprovide a space vana mai vachiona pekutengesera pakanaka. Ma-SMEs toda kuti vaite grow nyika zvaipairi ipapa kuti tine GDP yatinayo 60% iri kubva kuma-SMEs. Basa ramunoshanda nemaoko enyu rinozikanwa. Tingatoti ma-SMEs do the pulse of the economy of this country. Saka basa ratinaro pano vauya vabva kuzimura vabva kune maorganization akawanda vachatiudza basa rangu inini saminister nestaff yangu yese yamaona pano ndekuona kuti we facilitate, we make the environment conducive for you SMEs to grow. We make sure that funding is available for you. We negotiate all those things. Tinoda kutenda na First Mutual vari pano, Econet taona vasvikawo, First Capital vari pano, ma-exhibitors vachiratidza ma-products ekuti kana titaura nezvenyu ma-SMEs ekuZimbabwe. Iso basa redu as a ministry kuona kuti taita market linkages zvamunogadzira zvigoonekwa zvichienda kunze kwenyika. Tinodawo kuona ma-products
anogadzirwa nemacompanies edu ma-SMEs achitengeswa kuBotswana, achitengeswa kuKenya, achitengeswa kuRwanda, achitengeswa kuMozambique, Zambia, Tanzania, South Africa. Ndosaka isu as a ministry tinoorganize pane ma-opportunities ekuti imi muende ikoko munoexhibita zvinhu zvenyu, munodzidzawo, tinoti benchmarking, learning from others. Saka basa rangu ndakati mukutsanangurira basa rangu nderekuona kuti takusapotai. Ndakaripiwa naPresident Dr. E.D. Mnangagwa nekuti vanoziva kukosha kwakaita ma-SMEs. Tinotenda zvikuru maisako maona zvakakodzera kuti business woman ndi-SME iyeye vabva all the way from Chimanimani. Ndinoda kukudzai nekukutendai kuti mushande navo manzwa vajaji vachitaura PDO wedu. President vanoti ngatiite mari, ngatirege kutambisa mukana. President is creating that environment in the country where we should be able to make money. This is why President E.D. Mnangagwa vakauya neinonzi heritage-based education system 5.0 kuti vagodzidzisa vana vedu vabude muma-universities and colleges vaine chavanogona kugadzira, a product or a service. Saka tinoda kutenda muono waPresident vari mukuru weruling party yedu ZANU-PF, vaona vatungamiri vari pano, Secretary General weprovince yeManicaland vaona varipo, eZimra through the Ministry of Finance. They now have a wider base to collect revenue. Nekuti kana tavaisa in proper workspaces, they are properly registered. My confederation of cooperatives, very structured. All what they require is we need more of registration of each and every one. Our Zimbabwean entrepreneurship is high. And it's not about chisimudza. And amuzi muZimbabwe chete munoonekwa ma-SMEs varivo vanoshanda kusimudza ikonomi yenyika. Kwese kwandinoenda ndakabva kuRwanda ma-SMEs, ndinofamba nyika dzakawanda ma-SMEs. Tinoda kuti vanaamai naanababa nevanasikana nevanakomana, basa ramunoita musazvitarisire pasi, ndimo kutoita kuti Zimbabwe ibudirire. Nyaya yeworkspace takatarisa Manicaland province minister, tinoda kuti ivakwe not just maMutare but ivakwe kuma growth point, kuma districts. Izvi zvinobatsira decongesting the city so that vanhu vari kuma areas ikoko vanogona kutengesera zvinhu zvavo, vanoda kutenga vanogona kutenga ikoko zvakanaka. Zvobatsira ndakuudzai kuti kana taregister ma-SMEs edu, kana taregister ma-cooperatives edu, zvinoreva kuti tax base yekucollecta tax for the Ministry of Treasury is now wide, and the country then moves. Munoziva kuti nyika inofamba nekucollecta revenue kubva kune vanhu. Saka zviri kuitwa neprivate sector kuti supporta, tinoda kuzvitenda. Ndinoda kuti kana paine macomrades angu aripo, ndinokutendai. Members of the media, ndinokutendai nenzira yepamusoro-soro, basa guru ravanoita to disseminate information kuti isvike kune vakawanda, nekuti zvamuri kuita zvinosimudza. Ndakanga ndiri kuChiredzi, ndakaona zviri kuitwa nema-SMEs aripo minister, vakabatana vakareisa $800,000 vakati aiwa zvokutengesera mastreet chimhanyiswa nemapurisa kana nevekanzuru hatichadi, tinoda kuvaka a proper market for SMEs. Mukasvika ipapo mukaona the infrastructure which they built strong and solid, and it shows kuti vese vanouya napo vanoona mashops macubicles, voona market inotengesa namaimusika yakanaka yakachena, tobvisa zvirwere zvekolera netyphoid. Tinoziva kuti inyaya yezvetsvina, saka tinofanirwa kushanda tichidetserwa together. And this is why I'm here, because I want to support you as we work together to grow, because it's important that we eventually grow.
All these big companies we see today, big corporate companies, they started as SMEs. So pamuri apa muri kutofamba tiri kuzviona zvamuri kugadzira kutokwira kutoenda ikoko. Vision 2030 inoitwa realized kana tasapota ma-SMEs edu kuti vakure vasvike pavanozonzi ma-corporate companies. Your commitment and support to roll out this program in Manicaland province is highly commendable. It really gives me so much pride as your minister to see these noble initiatives that augment government efforts towards advancing the development of this sector. This is our second engagement after a fruitful workshop with MSMEs which happened in Harare. Ladies and gentlemen, comrades and friends, in pursuit of the achievement of Vision 2030, the MSMEs lie at the bedrock of the vision, as this sector has become a major contributor to economic growth. Indicators such as GDP, which I continue to refer to, employment creation, tibvise vana mumastreets, tipe vana mai mabasa, vana mai vaitwe empowered, vakudze vana vari empowered. Basa rinoitwa nema-SMEs cannot be looked down upon because it is actually creating that employment which we need so much. And of course, income generation. Recent research done in terms of statistics, which were highlighted in the 2021 MSME survey and 2022 FinScope survey, shows phenomenal growth of the sector, with contribution of more than US 8.6 billion to the GDP. So, even more Mutare this small pandira. Do research yakaitwa survey yakaitwa. Vana minister rambai makabatana nawo kwamunoenda kure. Ndinoziva kuti president vakabhuya vataura kuti GDP yeManicaland iri kuzasi uko. And yet we have these SMEs, we have our big companies, we have our corporate companies in this country, we have the informal sector. If you work with them, the GDP of this province will certainly get to the top. We have got everything right for Manicaland to be at the top